Marata. How are you? I'm fine. Hey, uko no sendiku batsirwawo. You are no see out I'm forgetting hero. Forgetting hero must be helped. Instead of recognize in my own country. Sorry to say this, but in the freedom of speech. Ndakashadira wakatadza kunditenda. Utendwa chifukwa nomwe munhu ari kunze uko. Today I'm going to take a mbudzi. Yeah, 60 yakakwana. Huh? $60. Yakakwana aisiyo bai. Wamwanzi wakapuwa ma-80. Aiwa, yemi 60. Sayabva kuna El Chapo. Right. I thank you. Anega chizinzwa. Taura. Ndotaro nation. Uzo translate. Zvese. Ndinotenda nekuti vandifungawo nedambudziko rendinaro after struggling necountry ineyi, but hakuna munhu akandita recognized nekuti wangoma wakafa. Dai wangoma wasina kufa nditori nehelicopter inomira pamba pangu ndichikwira kuenda kwendinoda, but unfortunately vakasara vacho vakandiona as I'm a forgotten hero, of which I thank you very much. Asi ndipo mari yekutenga chigayo paruzevha ndigare upenyu hwangu ndichiona dhora ndo chinhu changu chedu. Unozwa muri kuda muda chigayo chigayo ndiripo mwanangu, ndiripo hangu vakadini pamba. Chigayo choita mari iko chigayo ndotobvunzawo murume wangu chinoita mari chigayo. Ndichinoziva nezvigayo. No, it's all up to them. Kuti waziye kuti iwe kana uchidzi uzokonfirma. And I thank you very much, iwe mfana, because you are intelligent and you have been chosen to deal with these things. Handizvo here? Nekuti mumusha makagara pane mwana anoonekwa kuti mwana uyu ndikunyepa here darling. Nekuti zvinhu zvikafamba zvakadai, ndakayirwa mari dzangu dzakabva kuAustralia nemukomana yapanonzani angakuita agent mine kusariva padapara anenzani ane mukadzi akaita south here ndiri kuno inoita akazodzoka ani makido akamhanya nefoni ndiri kwavhaini kanzanzi taurai macrates emunoda, is it proper? Of which ndinotenda because zvauya mumaoko emunhu ari honest. May God bless him for that. Minox ndokutenda because Minox akaseva tumwe tunhu haada kuzopinza zvese kana ndiri kujeriso because I talked the shit of which dai ndiri kutotsvaka. That's why I faced the phone kuna Magribhi. Kwakanaka here standard ndauya nekuti pane zvandaitaura zvakadzama kana akazvinzwa opa. It was 2019 ndakazoona nditori kwapo mazikana ndiri kwa MP kuvatofamba yafu mwana tatumirwa yacho na doctor mwana wake anonzi Anisu ndiano ndikati ndini kaenda kapfikangu neumwe mudhara yanga akagara paside pangu hanzi aitaurwa kunzi nyarara iwosataure tunatoyataura iwe nyarara zvese zvakabuda. I didn't know kuti I'll get something. Handikunyasonzwisisa handina kuzvifungira vanhu vakanditsvaga ndadatokumba dandi. Saka ngatiti vanhu vanozvikudza ngatizvitendei bosi handina kuzviziva kuti ndine chimwe chatendwa nacho. Handizvo murunzi wangoma manonoka inkuya I'm on the ground of which Minox uyauya munhu uyauyaka dai kuri kunzi denga ririko zvechokwadi you enter heaven. May God bless him. Amboramba ari panyika mwari kambomuchengeta pishana saka sike kumutora isitiraramiwo
nemwoyo wake wakadini wakanaka. Bozi handina zvandakabofungira kuti pane chimwe chinhu changazoitika. Inini ndakazvitaurira, ndiri kutaura to blame the system. Ndiri kuitwa mupi muZimbabwe as a politician. Handina kuziva kuti pane Chapo wadhora ende pano, asi I heard kuti pakaita video pakaita more than 20,000 people vakandibheka. Asi handina kuziva kuti vanhu ivavo vachandifungawo. Ndikoma ndapuwa 60. Handiti ka? Makati 80. Mukashiwa mari yangu inini. Chaibhadhara ndini. Wakakonfesa wega. Handina kubvunza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. User. Unotenga mbudzi pamuchapo. Handii mbudzi. Nongotenga ndichida kuingoiona. Kuya iri kuya imwe futi musatweo iri kubva kunani saka ndatondomhanya tondorejista foni yangu handiti kana kuti what I'm going to do now nandambotaura namai nenyaya ndokupai phone number dzamai vangu. Hamoni, that is easiest thing. Dzenyu handina kaeko cash asi mari inonetsa yeinoiwa anoda mari streki mhai ndo asiva nyaya iripo ndekuti education habasi asi nyaya yekukubata pafoni